Ini ndiri mufundisi anotungamira sangano reZion Apostolic Church kwaDavid. Ndakaenda kunhamo ikoko. Ndofunga ndaingoendawo several times ndichiendawo kunhamo ikoko sezvinongoitawo vamwe. Ndobva vana mai ava ndobva vatanga kuimba. Vachiimba inini. Vachiimba, vachitamba, vachiseka. Avavo ndo vakatanga kuimba. Vanzi akajengonzve mavaonawo chinamato chawo chanzvenganzve zvikanzi mumweya pane zvataona tatya kuzitsanangura terera unze kajengo Zioni nechechi yake vakatadza kuchema munhu wavo. Chimiro parufu muchindimba pazere vanhu pamusoro makurukota pamusoro vedare vese vakateerera tavakumbirawo mumhan'ari kuti upinde mudare tinzweni chokutanga ini ndiri mufundisi anotungamira sangano reZion Apostolic Church kwaDavid ndiri muconcession. Saka tina amai vataimbonamata navo. Mai ava vakabva vasiya chechi. Vasiya chechi ndobva vatanga kurwara kusvikira mai ava vashaika. Mai ava vashaika ndofunga Zion Apostolic Church. kwaDavid. Saka mai ava vashaika. Ndakaenda kunhamo ikoko. Ndofunga ndaingoendawo several times ndichiendawo kunhamo ikoko sezvinongoitawo vamwe. Musi weburial yange iri Mandi. Ndasvika kuye ndobva tagara maprogramu airongwawo tiripo ipapo apo. Ndobva vana mai ava ndobva vatanga kuimba. Vachiimba inini. Vachiimba, vachitamba, vachiseka. Asi inini chandakakwanisa kuita ipapo vaimba asi ndinokwanisa kuimba nziyo dzacho. Avavo ndo vakatanga kuimba. Vanzi akajengonzve mavaonawo chinamato chawo chanzvenganzve. Ndobva vazoimba futi zvikanzi mumweya pane zvataona tatya kuzitsanangura terera unze kajengo Zioni nechechi yake vakatadza kuchema munhu wavo. Izvo chete. munhu akanga achiumbwa nenyika asi avechechi ndo vanga vakuna dzimba izvozvo vachidzira kunyika. Ava vasiye checha ndevenyika vaitoshoropodza chechi. Murapedza. Tanga Matiye. Amai ndifunga ndimi ngagone kupindura mazvinzwere zvatsanangurwa neanova kumhan'arirai mufundisi. Mazvinzwa here uri kubvuma here mhosva yacho? Ndikubvuma sasi ndakaimba sanga ndakatanga kuimba chimbo ichocho anasabira wavo munhu akashaika tava tangodairawo parufu. imboimba kandi makakwana imba ichinzwa aitika zvacho imbai chimbo chacho imba shaura iti takamirira imi nguva takamirira imi asabira kaimba iti sai avarugwa vasi kunzwa
zioni Direct. akaramba kuchema munwa asavira ndo angachishaura chidaira pavamwe vasingaimbira kuima musingaimbiri inini ndatichingu pamusoro nedare pamusoro yechangamiri inini ndakatoshamisika chinzoti kwaya Samoni munhu aiimba ipapo ndisawira asi chinhu chatichamisa kuti pakaya Samoni kana varidzi vepo vakatoshamisika kuti pose vasina kunyora sawira ani mapanzwisisi ende chimwe chinhu chakanyatsayo nyaya yenyu inini makwirirwa dare ntimbi pamwe sawira chakwirirwa zuva rake ega aiwa isusu ini nangu chandobvuma chekuti taidaira noti dekunzi akanyorera vanhu vese Samoni detairi rori vanhu vese vaidaira aikwedza kutsanangura kuti vanhu vaidaira noti parufu vanhu adaira kuti foso panenge pakazara dekwatora riri rori atonyora haihudi kupi vese vapiwa maSamoni asi ndakashamisika Samoni rakauya isusu vanoedha nokombe chete 4 izvinhu zvakatishamisa asi munogara pamwe chete nemufundisi kwete Sawira ndeyaimba asi panenge pakashanda achikuwa mine ndikudze imbondipai vape mukana pakashanda achikuwa pando nemunhu nenguva dzakasvika pemunhu akavafonera nenguva dzaakasvika takatovaona sorry programu vanhu vangu atogara pasi akasvika pane imwe fenzi abva agara akajengo ndoaziva fana takambogara kutevhideo tese vakasvika vakagara pane imwe fenzi programu yange yaita sei yange yatopera vanhu vakutopiwa sadza vakutoita sei inyaya yakatotei kutoudzwa nevamwe vanhu kwete kuti vakatinzwa tichiimba ngaupupure chokwadi Mwari avatungamirira alright zita renyu ndanini Tambudzai William ainini ndodaira chandaita kwemi takaimba zveshuwa parufu Sawira ndeyaishaura isi tichidaira takadaira zveshuwa kuima wamai ndandakatorarawo ndakazongonzawo zita rangu ndakaenda shoko rufu asi ndandakarara nezvandiri zvindikatosimukawo kuimba chipo ichocho okay usamukure vati basa iri rekushaura rakanga richiitwa nasawira wokuti nhasi nosawira takakuti auya hapana kuti chokwadi ndinakanga ishaura sazoziva kuti hongu anodaira nyongo varidzi vanodaira because varidzi vatobvunza kuti kosawira sei asina kumunyora imimi nokuti megere manga muri parufu aishaura inza anonzi Mebo alright nazvaireve zvamaimba aisitengodairawo separufu aiwa asi zvaireve chii maidaira zvenyu asi yatingati shoko ramaida kusvitsa chii makanzwa vanhu vachiti ndimi makauraya chichi vane shoko rarutaura pamusoro vanhu munhu uyu vainamata naye munhu uyu unofanira kunge 3 years achirwara akarara vaiuya kuzomuona vachiuya kuzomuona munhu anga akaita 3 years 4 years akarara asingakwanisa kuita sei kufamba maze kutanga vaiuya kutoti vanhu vakatouya nemapoto avo nemaplates avo parufu ndofanira kunge kuimba kwaita Sawira kwokuti havana kuzouya kuzoita sei kuzoungana maybe kudaro havana kuzoungana parufu kuzoungana sechechi because zvinhu zvavo vakatowinza asi chechi ndio isina kuzoita sei isina kuzoungana munhu waitonamata naye asi akazokundikana kuenda kuchechi noti airwara vaniki pamusoro imomo nawo iri kutaurwa iyi iye ari kuaprova zvinhu iye asinganamati muchechi imomo isusu kana tiri kuchechi tiri marejista atinoshandisa marejista iyo ndiye anotirighaidha isusu kuti munhu uyu munhu akasiya chechi uyu munhu achiri kuya kuchechi inini panhamo ipapo ndanga nditoripo ndikatopiwa basa ndikandimufundisi muchanotibatira basa kumakuva pano patiri kupai speech asi muchanobata basa kupi kumakuva asi takatadza kuenda mambo nekuti nebatikana kwanga ndaita nekuimbwa kwandakaita sei kwandakaitwa nanamai avo vese vaiimba vachitochinjana Sawira wakutitaura Sawira haatoripo apa inini dzandakabata ndo dzakamhara paurimbo
makafila kuti manikiriko asi vanga vane pondi yavanga vauda kutaura yavanga vachitaura apa fanke ava yekuti isusuwo sepovhu tiri kuti kosei kereke isina kuzodi kuzochema munhu wayo kuunganirawo munhu wayo nokuti paurwere vaiuya handiti ndo zvamataura vaiuya vachiona munhu achirwara ko ndo zvinoita munhu akasiya chechi here zvokuti munoramba muchimumaira paurwere sechechi asi dai maiuya muri 1 by 1 semunhu amunenge muchiziva zvenyu toti haisi chechi asi kana maiuya vakaungana kuzoona murwere ko akanga ang'ora pakudii imaiuya sekereke pamusoro imambo isusu patakatanga kuenda idambudziko ravo rekutanga vasati vasiya chechi pavakazosiya chechi vazosangana nerimwe dambudziko hatina kukwanisa kuenda nekuti munhu anga atosiya chechi kusvikira munhu aita searwara kusvikira munhu afa zvese zvavari kutaura ava vese hapana kana vatinonamata naye anoziva kuti munhu ainamata sei nesu asi kunyaya yekuti vakashandisa against yekuti sei tisu tisina kuuya panhamo apa ndobva vatiregai tichiita sei tichivanyadzisa ndopavakaimba zita rangu semutungamira sangano iroro kuimimi sei ndambonzwa chimbo chikuti ndii makauraya cheche chechimbo chacho hachitauri zita remunhu sei makadairira chimbo chiri kutaura zita remunhu isitengotondisahwira ari kuimba regai tingoita sei timbo seono tiri parufu imba zita remunhu panoti kambosva yevazhinji panozonzwa makanzi mbavha handiti yakava nepanapa inomhanya panapa vanhu vese vanodai mbavha yobva yapinda muchibage omo opirikishwa nechibage wodona vanhu vobva vaita sei vaungana mbavha asi vanozomota munhu anoti go munobva afa kana panongobuda vamwe vanhu vaviri vanosaririra vamwe vanotomera makuuraya munhu asi vanga vachiti chii mbavha handitika makuuraya vanhu vanosuduruka vogupata vamwe vachitoti ningi samson chirega unouraya munhu samson anoramba akadzarara chete kusvika munhu aita sei ashaya anosungwa ndiani ndisamson handitika saka ndo zvakaitika vazhinji vakadairira kwazvo asi pakasara ana samson apa pakasara nani ana samson ndo vaunzwa manje vakabatwa neurimbo uri kutaurwa nani kuti handibate dzimwe shiri ndinotora dzabatwa nechi neurimbo dzimwe dzinobhururuka asi dzakabatwa neurimbo ndedzipi ndedzidzidzi now kuniki kwenyu kuya kuna inonzi complicity ishoko rechirungu kareka vanosenzesa shoko rechirungu kuti complicity to a crime handitika hausiri uri komiti asi wakomplya kubatsiridza kuita chii kuita mhosva now nemutoo iwoyo muri kuonekwa mune mhosva yekumhura zvakatsamwisa mufundisi vakatotadza kunonoparidza nekupresenta pakuvigwa kwemufi nekuti vakanga vakunyara kwazvo hongu zvinoimbwa kana iye vanoimba kuti ndima kaura akazotorwa 1 kana 2 kuti iwe chinyazotitaurira makafamba kupi kuti kwambuka matauniki kuti panapa ndo pakauraya chi munhu atiri kuchema panapa unoona vakudzamba asi matotaura ka shoko handiti matotaura matoshora kare saka uya ari kutaura manje kuti according to register redu munhu yanga atobuda chi anga atobuda chechi yanga isisiri nhengo yedu pakunamata saka muri kuti kudi pamusoro ndikumbira kubvunza kuti pavanga vachiti vadanopiwa nguva yekuti vanoparidza kumakuwa iwe munhu wanga wasisa namate naye vaizonoparidza sei iye munhu anga abuda kare chechi good a very good question pamusoro imamo ndofunga muzukuru wavo ainyora akauya pandiri akanditi mufundisi
ndanzwa kuti mimi mai avo makambonamata navo saka ndakuchikukumbira iwo hazvisina mhosva mochinotibatira basa kupi kumakuva isu sevatungamiri kana tikanzi itai munamato hatirambe tinongoita saizvozvo nekuti ndezvamwari takangotaiwa basa toita sei tinonoita asi nenyaya yekuti nezvakazoitika ndo zvakazosvika pakundibata svika ndazosimuka ndikaenda kumba vanhu vachienda kumakuva ndichiendawo kumba atenda yes ongo hanutsumo mbechayo inutiyo anochema ari kumeso anochema ari kwewi kumeso chema kwavaiita ari kumeso haisi mhosva vakaita vaichema right yes plus chimwe chinhu chekuti dai vakaimba rweo rwavo vasingadome zita remunhu hapana munhu aimbovatira dambudziko uyu aingotafugira mwoyo zvake taizomubvunza kuti ako iwo wakadomwa here zita rako but havakaita specific kunyatsonanga munhu kuti arwadziwe anyadziswe chechi yaisa wande vanhu futi zvinouraya futi chechi kuti hapana zvainoita chechi haibatsire muuraya inoningira now right imi muri mufundisi imi manzwa vanhu ava havana kuramba kuti hatina kuimba andirika takaimba asi taitodavirirewo kushaurwa kwaitwa nani nasahwira masahwira vanotaura zvavanoda kaparufu paya kurerutsa kuti zvigwa zvarega kudi saka vari taidavirira zvakaningirikwa now imi munotiwo kudii takatasa nebasa ramunoita avanhu havana kuramba musoro imambo ava vanhu ava vari kuramba pakuti vari kupomera sahwira asi kudai ivo vabvuma pachavo kuti shuwa isusu tisu takaimba takatotanga nerwiyo taikwanisa kuona kuti totangira papi tichiperera papi asi nenyaya yekuti ivo vari kuramba pindurai tinzwe isusu hatisi kuramba kudaira kuti hungu takaimba kubvuma mhosva kwatiri kuita sei nyange sahwira ariye akashaura asi tadaira tabvuma asi dai taramba kuti isusu hatina kuimba ndopamaitiko mimi kuramba sei avo vari kutaura kuti makavaimba isusu tabvuma nyaya yedu isusu hatina kuramba zvamabvuma muri kuti kudii isusu tikukumbira ruregerero kuna mufundisi kuti ngatiregererewo zvakanaka mufundisi indimba yenyu shoko ndokwenyu chaiko handimaonaka ndokwenyu mufundisi kuna naisaya kuya kunoonza kana chivi chakatsvuka chakaita semucheke weropa chinoita sei chinocheneswa uyai kwandiri nemitoro yenyu avabvuma vapfugama vabvuma kuti shuwa takaimba tine urombo nezvatikaita tiregererei pamusoro imambo ichokwadi inini chinhu chakanyanya kundibata ndakanyanya kurwadziwa nezvavakandiita asi inhau yokuti vainditukira basa ramwari randinoita kana zvandinoita muupenyu haisi kuda kwangu asi ndoda kuti ivo vapanichwe kuti mangwana vamwe vaya vanga varipo vanoziva kuti mangwana vatungamiriri kana vamwe vanotungamirira vanhu havashorwe saka ngavapanishwa iri kuvabvura kuna mufundisi kuti kana tamubhaibheri
kana zvanziregerera vanokutadzira vatadziwa saka sezvo iye vari kufundisa vafanira kuita sei vafanira kufunga kuti vanhu ava ndovaita sei sezvo ini ndiri mukuru wechechi mubhaibheri munziregerera vanokutadzira pamusoro iyi tikatarisa mubhaibheri mavari kutaura imomo mune vamwe vanhu vaitadza asi vanhu ava vairangwa nemurango waMwari, zvichireva kuti munhu akatadza, munhu akaba anosungwa, munhu akarova munhu anosungwa. Asi achiita sei? Achinamata. Nyange ukanamata zvakaita sei, nyange ukatadza unongosungwa, mutongo unongouya chete. Isusu pakudaira kwataita takatadza nekusaziva. Taingoti tiri kuimba tiri parufu, hatina kuziva kuti inyaya kuti zvinhu zvichasvika pakudai. Taidaira saka takukumbira ruregero kuna akajengo. Motiregererawo. Nokuti takatadza nekusaziva, taingoti tiri kuimba parufu saka takukumbira ruregerero. Yes. Manyao vachizoda kuwana defense yekuda kuramba mhosva yavo. Nokuti pane pamwe pandanzwa vataura kuti tikazongodairawo havasi kubvuma chokwadi kuti isu takapara chinhu takapara mhosva. Pamusoro ini maonero kuti hongu madzimai akatadza pakuimba nezita ramufundisi, asi nhasi uno mufundisi ari kupiwa judgment yekuti handizivi sematongerero omambo handizivi, asi ivo vari fo ivavava vachaziva kuzoshatisa zita racho reziyoni vachiti zvino mafundisi eziyoni ane utsinye havaregerere vanhu. Asi of course kuimba ukaimba asi vari kuti zvori zvoni ziyoni chechi haipindike nenyaya kuti ine utsinye nemusakubatana. Mfundisi inengamtona atipedze nyaya kuti shungu dzenyu dzisvike pakunatsozora zvakanaka mubate basa raMwari panyaya iyi muri kuona sei, muri kuti vaitwe sei samfundiso? Handiri kuona inini vanhu ava inini pandingavaregere ndipekuti ngavapiwa hafu mutongo hafu mutongo, ndavabvisirwa hafu mutongo, mambo mocho wapo hafu mutongo pamunhu kuitira kuti vasara vave vanoziva mangwana kuti hazviitwe. Zvakanaka. Zvakanaka. Kana ukaenda kumakoti kuya ukaka munhu akabvisa akati ndine urombo chokwadi ndini ndakababa ndini zvechokwadi ndine urombo mutongi ndiregerereiwo, chinoripwa haasi mutongi, chinoripwa mutemo. Ndio chinoita sei chinogara mutongi anoti ndakuregerera ndino urombo ndagamuchira kudi kukumbira kwauregerero, asi mutongo mutemo unenge uchiti munhu auraya anotongwa so. Ndio nyaya yakuita sei ndio yavari kutaura kuti aiwa ndavaregerera, asi mutongo mutemo unoti kana munhu aita izvozvizvi ngaazive kuti kune chii mutemo. Ndodara kuti kuvaRoma chapter 13 kunotaura kunzi vatungamiri vese vanogadzwa nani? naMwari. Musashungurudza chii vatungamiriri, itai kuti kutengo kwavo kuita sei kureruke, muvakudze. Handitika? Navapostori vanoti vanotya mutemo ndio vanodi zvichienda mberi. Okay, zvakanaka. Now mabvuma mhosva yenyu kuti makamhura mufundisi akatsamwa hazvina kumuitira zvakanaka. Ini ndoda kuti mabvuma padariro hamuna kutinetsa maningi. Ndaida kubhadharisa mbudzi 5 kuna mufundisi, saka ndaakudzidzora
dziende pambudzi 3 pau4 hwenyu dzinoenda kunani, kuti mangwana zvatiri kutaura panapa, kuti mangwana kana maenda parufu zivai zvekuita sei, zvamaendera zvekunochema. Musaende kunodena vanhu, musaende kunoti ai ndiripo ndinozvitaura chete. Regai zvemisha yavo zvirambe zviri zvechii, zvemisha yavo. Mazvinzwa mazvinzwa amai? Good. Musi wa 21 tenda kuona kupakanyika munoyana zvopanapa topa mufundisi chii mbudzi dzaungani 3 kubva mushanu. Right, yapera. Chitai, ehe.